mungani venge mungani tuke mungani reve bati bati top shot mungani dindino swava ndino shaya bati gode it's with mika banaita take care neshungu dzandinadzo nechipo chandinacho ndinobheliva kuti zvinoita ndefeya sembudzi ndichachemerera kusvika munhu wese andinzwaka ndiri mumeya ndiri mubichi kudzadzikisa yangu wishi ndakadhiniwa sefishi iri mudishi nenge mengo iri mumoti yakatsukirira yakuda kuipa bate ichiri mbishi mafumo pasi anditomba matsveta bora kumberi pesi ndiri kutuseta afsim af Jamaica I'm good I'm better parliamendi handina chandinoteta nyeke natoni ndovanyatsa kundiketa ndokubata pano naka handina chandinoteta matobushata to the world vakatondivheta koza handina chandinoteta ndini uya wekunaka JJFL ndiri kugwina mpaka ndini ndiri kuzikanwa nekubata pano naka kozi ndokuba abata pano naka kokodai ndokodai mese kunakona murikodiwa mese kozika ndiko kunetse ndikoko kune mabaro ese unenge feni unondidenderedza breni wawa pazvinhu zvandinoda uri mutope 11 wawa ndichimoka ndewe wandotanga bvunga makusene wawa andete kokoshaiya yemeni ndinokudodarika chikafu chiri mupeseni chinovadza ndikerende chiri mumoyo chido chemoyo bebi wangu ndima moyo anoda kumutora neniwokoyo ndokubata pano naka inoita iyoyo matopshata yoyoyoyo wachitakwanda bhuslogan ndiyoyo JFL rega ndivape moyo